Atize maoko kativhure dare. Zakari. Kauliza? Baba ni mwana wa Vakanditsvinga nchikoka. Jobuga? Tumbo Baba Ndare. Amuna batana ya gawasa. Amuna. Tuni phone zamuna. Ndego ona phone ya. Gawasa. Tuni phone. Shaya communication yose. Umba kwa kune ona mbuzire. Aita nyainde. Oscar, awagawaza watakamvura kuya kuti muromo havana kubhadhara kana vavakazi vabvise havana kubvisa saka wangomugari. Oscar. Makawane chiva sabhuka wachidubu wanje. Ndimurewa. Muringa murewa. Unawatora mbudzi zaumba kwa. Last time havana vakangouya kudare vakangosvogara so vari vapari iye abuse hanzi makandikora ruoko kwewe Ndine ngomana utakaro. Tuli pako kwa Mwarai. Ayo rukwani zvisi. Akaita sei mazira. Azira. Ina ndizota akaita sei. Andizviziva kuti ruoko akaita sei. Maibviri kuvanhu vanakadzi andina mukadzi. Maibviri. Mukomana uyu akauya madhonga akaimo madhongi yedu pamusoro. Madhonga akaimo madhongi yedu. Madhonga akaimo madhongi yedu mukomana. Tasvika kumababa. Imabva tamuzi. Andisita kuti mutauri. Ndokabva tamuzi. Kana nazokubvunza. Tasvika madhonga auya eruma uyu. Auya kuya kuruma pamba. Takasungira madhonga. Chikanya zvidini. Madhonga auya aita achiruma. Uyu ndiye ayozorumero. Aiyo madhonga ake. Auya aiyo uya anakuya kuzoruma. Madhonga ake ndiye auya achiruma. Uya vakaita madhonga akachiruma akayaka 3. Baba wabata kuwasungira dhongi rake uyu kuti tiwanoita basa. Kusungira kwakaita baba vadhongira uyu ndoba akazouya kusunungura dhongi redu tisingazizivi kuti asunungura dhonga ndoba akazonzi kwangosunungura dhongi namudhara kusunungura dhongi tisingazive sei bvaatapura tambo bvaanorasa kunzira ndoba akabva tenderera bvanzi kweyo chiri pachi tambo ndoba takagati iye ndoba akabva atenderera nekuseri achibva ati mudharayo wachembera sinereki ndokugura mazino indivana kandatenderawo nekuseri vandati iwe ungagure mudhara mazino patambo yake ndopa akabva atanga kuti yodaita sei bva tatanga kutorwisana. Nayo kamwe baba vakatora dhongi kuruma madhonga wewe vakachungirira
Zaidi zakati baba akatora dhongiri wakasunga vakanoti shamwari dhongiri rako iri kuramba ndichiruma madhongiri mangwana ichazoita mo saka makamunga masungirira kudai rakafa maita sei takasungirira kuti vanopedza basa suppose taitaitasauna dhongiro rakafa rakasungirira zvaita sei atsaona papasina kuti ndakasunga kuti dai zvaikaitika handasi kupanga panotsaona tsaona inongo yakasingazika zvaizoita sei pindura mubvunzo dai zvakaitwa kufira mumaoko mako waita sei adai rakafira mumaoko mangu ndemuparama aiyo kubhadhara imosha apa ndakufa aiyo handina kuti rakakueda kukuratidza zvinoitwa muupenyu kumba kwedu kune madhonga ari kumba kwedu avo ndakanzwa vachiti madhonga ari kuruma madhonga ende madhonga avo acho haatosungiri kutoavharira chaikuva noavharira muri mukwakuti ukabva watora madhonga amweni ndobva wasungirira waimhanya pandakatumwa nini wangu kuti ndendetsvaga madhonga vakaenda vatubva wasvika akasungirwa ese ariti ari 2 ese ari 2 ndobvataura chokwadi angakasungirwa manga titizi kubatsira angakasungirwa kuti akumanga apa randakazosvikira vakasungirwa chokwadi wakasungirwa dhongi rako rimwedzi wasungirira dhongi rangu riri wanini wangu kwakayabva kotsvaga madhongi ayo ndobva wati baba madhongi taona chi akasungirirwa chi kwagawasa zvakanziwe chienda waita sei woti zvamuri kuenda daida kuenda kumashops ekuwani akandienda kuchiita sei ndisunungura dhongi ndobva taenda ndisunungura dhongi riya riri asunungura dhongi riya imba ndatotanga kufamba ndienda chi vanini wangu wakuti namadhongi akuenda nawo kumba baba wake ava naiye uyu anga ari kuzvidhina ndobva panwa mupini ndobva tangondorwa nemupini uyu baba wacho ndobva uya akabata dhina zvakanzi effort bata mufanho wedu autombongurwa mufanho iyo wendurura pambanani wapedza pawairohwa apa pane vanhu vakauya padhuze vanhu vangu variko ndanani mumwe chete munext door anonza zita ndorafungaziva sekuziva kuti vanozvisekura amani sekurani amani vanofamba nevanhu voko vanhu vobva mubatori inipo wakandiona nemuzukuru wako uda kutaura imi mamusipo ndirambe ndikubvunza andisakubvunza akavazi musandigumburira matini mamusipo andizvozve mamusipo saka ina ndisoti kubvunze kana chimwe chinhu wani kazi vanonopedza kwamurika hapana chandimbokubvunza asi mune mutongo wakaubvona munhu anotumwa sambura azvipa kana defense nhasi ndo panochataka kudzvanyirira zokudzvanyirira zviya kutunga kudzvanyirira sometimes saka kupai ini ndaida kugadzirisa ichiti imi mati hapana chamunoziva asi hambana chamunoziva wakatowabvunza vamo munyaya ndakutoenda kutambo tambo ndatora kuona vaina tambo handimo zvishwa hatakubuda gavazi uyu koyo kana akati ava baba nemwana uyu koyo vakandirova iwe unotipa evidence ndisati tapedza kuna uyu koyo tokubvunza kuti tiudze mazira aunoita pamwe hautombopinda mudare saka waingongopa utsanangura zvaunoziva ndavachinjira kuti unochatora mhosva nekuti wazvitadza kuzipa defense upanisa uda kutaura saka wada kutaura ivi ndichikupa mukana tiudze zvaunoziva ini zvatoziva ndezvokuti ini ndindakasunga ndasunga dhongi iri rairi mumaoko edu ende rangu ranga rakasungwa rabva raikoruma ipapo ndandati kuti tigone kusipedzisa zvidhina izvi kwakwa kuma3 ndabva ndasunga rava vabva uyu mukomana ndobva angu yabva asunungura ndandanzwa noti vanonzi dhongi renyu rasunungurwa raenda rienda ndati kuari kupiko ndandaenda kudhongi kwekwe uyu anga atotenderera anga asisi uyu paakati nomudhara uyu ini handa kutozvinzwa kuti mudhara uyu hanzi kudii
iye akatokuseri kwebhaundi kuperi kwechuru ndopakaendeti aiweka dzorera mudharatambo ndopandakatonzwanzi vakarovana baundi renyu rikure sei baundi pana panokupfuura ningii imba iyi saka aiwa kurovana kwavakaita havana kurovana nguva hombe zvekuti ndingati ndakazoini pandakatendera apa nditi ndivaone hana kutozombovaona vachirwa kutaura zviripo papepa ini ndoda kuti dai kwakunzi pagiraundi chaipo zvamukomana wangu inini handisi kumurambira zvaakaita handisi kugona kuita sei handisi kumurambira kana nditi kudii iye ari kutaura zvaakaita ininiwo zvokuti ndipaone mazango handina kuzviona incident yaitika mangwana makuseni makazozwa kuti chipa inini ndabva ipapo varovana ava ndakaenda kwasabu ndakati no kune zvaitika kuvhireji mukomana wangu arovana nokwabima right sabu vakati abima hasati vasvika panapa ndakati ndo zvaitika saka handichaenda iko kumangwana sabu manjera azoenda mangwana akanzi aiwa abima vaita kushakuni kwachakuenda kumapurisa vaenda kumapurisa manje abima ndobva wapuwa vapuwa kunzi aiwa endai kushamba mukomana wenyuti unoti akakuvarei ndobva vaenda kushamba ndifunga munhu akatumwa kuti andotora isisu inini naiye nekuti uyo aitaura kuti takarova atitu inini ndabva pakaita 2 days abva yabva kumba ndabva ndatoya kuno kundibvunza kuti inini ndinoita sei ndinodzokera nokuti mukomana ndiye ane muridzi wonyaya ndabva ndatosungwa ndatoenda kumapurisa kasi munotodza kuziva zvakaita kuona aenda kushamba mwazomona uyo ane plasta saka uyo akuti chii imi michipedzisai uyo haana kukwadzira uyo pakadaro munhu akakuvara sezvareva bausai sezvaareva zvamareva imini uzata kushandisa akakuvara indonusaino baba wako ndo apa judgment ini ndikuzadzisa sezvaataura ndizozve atini andamboita problem neyo iwe enda chitizokudza kuti mutongo wako ndowei wakaita nharina anda problem nazvo nokuti judgment yangu iripo sezvamareva baba uye ane mhosva usaina just procedural chete kwatigona kuti kwatikuita prastaka tinoti akakwara zvishuu saka asi manje ndakumapurisa kwekwe ningi medical ningi yakashaika iripa yakashaikwa iyo kai mapurisa bosi ini ndakazotondosungwa ndakazobhadhara faindi kana munabhadhara faindi zvinorevei ndakangodzi inini medical aid hapana bhadhara faindi agazi iyo plasta inokweswa chete ichi ndichorevei handizivi usamatambudzwa baba ichorevei handizivi kuti chinorevei orai ngambatsiro nomwe munhu naye anoziva zvake chinorevei admission of guilt ine muchishona munhu pane kusaziva kwenyu hazvina basa imi zvina mhamosva imi mati mwana kuona kwenyu neplasta mwanonya uyo akakwara saikuti mwanonya nemhosva mhosva irikukwanisa kuiramba kozi nando kubvuma kuti anda kuchikora zvichikwanisa ndokwanisa kutsvaga mari yekuti tinovheneka kuti rakachikokero aiwa hazvina kuipa ndozvaakuda ndozvaakuda inini manje samambo semuchengetedzi wevanhu semunhuwo futi manje handiti abuse ndinonobvisa plasta ndinongoenda kuna dokta ndinyorera tsamba x-ray fuwa x-ray aukaenda kuchikoro hauna akana ukaita urudzi isusu takugadzirisa kana ukaita urudzi ukaitiwe age unofanwa kuziva matauriro aunoita kana rudani hausidofuei mbe akaenda kuchikoro icho zvaunoziva ndikati utarisi anoziva ine chichaona irikuoneka aiona
Satambudzike. Kumberegera kwakanaka. Wasitwa munhu. Chokwachakana kumberegera kwaita sei? Wakanyepedza kuzungera pamberi pangu chidoisira ngwani. Plasta inorevei iwe. Saka yekuti mwana wapedza gredani. Form 2 wakavhurika brain. Chino musaina chiwira. Kumberegera kwakanaka uri munhu wakanganisika. Wasitwa iyo matongo anhu anoda kutora yaya. Saka zvokutamba kuita urundu zvisina basa. Baba wakaita sevono. Taona zvavakaita. Amboiko uchinyepa madhumbu mairi. Taona zvavakaita. Nokuti wakabata chikwani ndokuchaja kuti. Taona chikwani chavakaita kwauri. Chikwani chavakaita panzira. Kana usina kurohwa nokurohwa. Kana wakatuka baba wako yao wakabata. Wabate jini. Muruoko. Ndokuwapotsera dhina ndopandazvenda. Ndo ndatanga kutiza ndakati panapa ndonyasa topakwadza zvakaita sei zvakasima. Ndo ndatanga kutiza. Ndobva ndikuwazvira. Virire. Ndare. Baba asi vari kuti vanga vasira. Vanhu vakulandani. Uboya basi. Uboya sei. Ndova ndasinga vandatiza. Angoya ngaiti. Rikemone pane mhosva nyungu. Aiwa inanzi kutunga ine mhosva musina kuita. Ndikutunga nezvakanyorwa pepa. Katerera iyi. Mhosva momaisa nemushishoni. Amene mwati vhurike nei. Referral Act of the Criminal Law Codification, Chapter 923, Disorders Conduct. Mungona kusanishona. Disorders Conduct. Disorders Conduct ndiyo ngazi. Wambata zina kuna kandi. Wabanzisi. Ili bebera apana kana risiti yangu hapo. Ndawe na bogani ukenu ndakaramba ndakandoina abanye. Kasema faina ile mari na Zonyani. 2000 dollars. Mwezi zonyani. Makavuma nyaya. Iyo ngabata sio. Vakanditi ukunzvengesa uko. Akaenda boy. Anga asimba. Kana pedza vanomutora enda. Woza ndidzoke trake risatira pedza. Saka napedza mapurisa vamubata enda anodzorwa nepolisi. Akatopa anobraenda. Mwana wako. Akavurwa doketi. Akazoenda nembu. Akatotora. Akaenda nani muno? Paru? Akaenda polisi ero. Baba wake ndo akasajika panzvimbo yake. Mwana. Akumana zvakamboita kumana. Last time vakarova munhu koko vakamukandira mapfumo ari mugomba. Nyaya iyoyo yakazongopero zvaino kuti hapana vakomana vakamureva munoiziva kababa. Vakamureva vachikandira munhu wakanga warova kusaito. Pane 2 years kana chinyaya iyoyo. Vakamureva. Ana mureva ana samu. Maiziya. Atezara vakapera mombe vachibhadhara nekazinopera koti. Kodai munhu angawira mugoto wachinanisa pfumo rikamubata aita sei. Aifa. Saka musaregerere vana venyu vaisei mombe nembudza zichapuwa mufana. Musatunidze vanhu. Imhotu mpini ava vaisei mbudzi mbira baba. Musavanze mwana ko nhasi mamuwana sei naagavasi mamuwana sei mwana uyu ndatotora kuti angari kuti kudiwa na mama angari kuti angari ari mabasa akaenda mabasa upi mabomo zvinoyarini izvozvi
Mupeni kusvika 2. Wakadada indoshenda unoyozva 2 October. Anditambutanga kuenda kuchikoro. Form 2. Vane madhongi mune mangani? Naye baba vane madhongi mangani? Ayo hazvina basa nezvo. Mangani? Imi baba imi? Makaona mangani anosungirwa kumbao? Vanosungirira 4. I say for the record. Manyai singatisangane kuswa agawasi kuswa 2 October kadzise ukamanani nesu chamawana mowisa kana kuti bata isusu basa redu takaona pamuri yahadinatiso tongorowaisa mapadza emupamenyuke tongwaruwanita chete haruwanisomba kwani mamambo ndezvemupamani kasi zvandozaiza kuti munharaunda mune maakudzidza kuti izvi hazviitwe zviitwa pamba pagavasi penyu ndo panochemwa ukunikwanaka basa redu ndokuisa moto menyu kataona muri vanhu vakaoma musoro pemaomera muda kuita isai makumadhongi 4 makabvisa kusina kubvisa chinhu kumba kodi kuno sungai mosaina mbudzi imbi ine mosaina mbudzi imbi akawasa nawe iwe wati madhonga kuchisi akaenda kuti iwe auri kushandisa akatorwa nomurimi watera ikoko tukatera sungai